kama violent demonstration kupisa zunu zvatakavaka zvezvoga kana une shungu dzokupisa kana the demonstration is violent indanoita kureme nyika dzavarungu kwa maka kumbira ma sanction munotoda rinyararo toda kuwirirana toda kuvaka nyika yedu homo hapana mumba musina mwana anorasika chechi dzokai vana vangu dzokai tibatane we kuna mai we kuna baba ingava bhaibhiri kune vakamborasika asi jamfumi handanga zoka baba vakamutambira vose vakarashika dzokai tinokutambirai kumusha muzambia hakuna umwe musangano nenhoromondo yokusunungura nyika kunze kwezambia kwatakabva kune nhoromondo patiri kune nhoromondo kwatiri kuenda tiri kuona chiedza saka hama dzangu chero pauri ukavona kuda unorota uvete wabuda muzaripevu mukaubike doro kudzuma kundirasha nokuti hapana munhu kunze kwemauri benzi kuti handiri kufamba nevatongi ndofarira kuva mutongwa mutongwa aiwa ZANU-PF ndoinotonga uye mufambe nevatongi nyika ino ndeyavatema nhaka yenyika ino inofanira kudyiwa nevatema nyika ino yakafirwa ropa rakateuka manzwa hapana kana nyika hani iri pamusoro penyika inobudirira isina mari yayo So in June we introduced our own currency, a mono currency. As man rushinji vari tata jaira rand, tata jaira US dollar, tata jaira chini. Kwetu. Muchida musidadi, nyika ino inofani wakwane mari yayo. Every Zimbabwean must be proud to be a Zimbabwean. You must be proud to have your currency. The Mozambicans, when you make cash, young way, kawaii, kadina, smanayo. Neavo. Woku joni, mani, randi, neavo. Neavo. They are proud to have their own rand. Apa, wane pula. Papotswana, they are proud of their puller. Musoroko Zambezi kune kwacha, yoku Zambia. They are kukaita chando, wane kwacha, kukapisa, wane kwacha, kukanaya, wane kwacha. They are koisu, gati venedu, kukatonora, gati venedu. Tikaita nzara ngati venedu tikaita maguta ngati venedu tikarwara ngati venedu tikachata tochata nedu tovakazipa tovaka nemari yedu sezvatiri kuita iko zvino hapana mari inobva kumwe bhangi riri kuita inderedu vakomana vari kuita nderedu manjiri ari kuvaka ndedu vaita fungwa yoyo ndevedu That is what is called independence